Zwe shakara wanawamwari toko chingamzea kuchirongwa chedu cha mazwa ose kunai pasta. Tuna kutenda kune vazhinji, varikutera chirongwa vazhinji, varikubvunza mibvunzo vazhinji, varikutumirawo dzimwe hama pama different platforms, pangawa pama WhatsApp groups. I've come to realize kuti akawandisa magroups eWhatsApp arikushewa zvinhu izvi. Vamwe varikushewa kuma Facebook pages avo, kuma groups avo. Sunungukai kuita izvozvo. Takataura isusu tikati hazvina macopyrights. Tira kuti as many people vanogona kunzwa shoko iri vasvikirwawo neshoko iroro. Invite many to this platform because hapangorina kunai pastor chete. Pane zvimwe zvakawanda zvinobatsira vana vamwari paplatform inoyi. Saka even vamuri kutumira mukaona vaita interest, invite them to Mandara Facebook platform. Vanodzidza zvimwe zvinhu zvakawanda zviri ipapo. Nhasi tira kupindura mubvunzo zvakare. Wakabvunzwawo neimwe hama yedu. Very short question. And ndichangotorawo maminutes mashoma-shoma kupindura. Ari kuti iye, kunai pastor, ko makurwe anodyiwa here? Ndoda kudaira kuti vakateerera, takamboita imwe two or three lessons dzezvekudya mashuromo. Tichidzidza mubhaibheri. Bhaibheri rinonyatso kudzidzisa kuti kudii pane zvekudya. Pozo vanotaura zvakawanda. Chekudya chibisi, kapasana kutongai, zvakawanda-wanda. Takatozviita, takatoverenga mavhesi iwayo kune vakapotswa navo munogona kuvatsvaga paplatform. Kana muri kuvashaya nokuti zvawandisa zvitaita so far, just ask the question again. Ndinoi adressa futi hazvina problem kudzokorora. Vanotaura vanotori dzokororo ine simba. Saka mubvunzo wati ko makurwe anodyiwa here? Tichangopindura, tichangoverenga vhesi inopindura mubvunzo iwo. Leviticus chapter 11, verse 20 to 22. Zvose zvina mapapiro zvichikambaira, zvichifamba namakumbo mana, zvinofanira kuva zvinhu zvinonyangadza kwamuri. Zvine mapapiro, zvine makumbo mana, zvinoita zvekukambaira zvine mapapiro, zvinonyangadza. Verse 21. Asi izvi mungadya pakati pezvose zvine mapapiro zvichikambaira. Saka hazvisi zvese zvine mapapiro zvichikambaira zvinonyangadza. Pane zvimwe pakati peizvozvo mufamily iyoyo zviri kunzi asi izvi mungazvidya. Inzwai mutsauko uripo. Zvina makumbo pamusoro petsoka dzazvo. Azvino kwakuka nao panyika. Manzwa difference. Patanga kutaurwa group re zvine mapapiro zvinokambaira nemakumbo 4. Hanzi izvo zvinonyangadza. But pa group iroro pane zvimwe zvine 4 makumbo. Zvozoita 2 mahombe to make a total of 6. But 6 yacho haana kuenzana ese. 4 madiki ekukambairisa. 2 mahombe azvinokwakuka nao. Vanoziya mavamatoziya type yezvinhu zvacho. Regeti vatatoverenga panapa. Hanzi panapa. Ndizvo zvamungadya pakati pazvo. Marudzi ose emhashu manga matoifunga iyo. Grasshopper ine mapapiro 4 zvoita 2 mahombe. Homba yanu aya rinoti ngwau kana raakusimuka nao rikanzi mhashu. Nemarudzi ose echinjiki. Now chinjiki vakabata mabhaibheri echirungu iko zvino izvi. Ndoo inonzi beetle. Family yema beetles. Makurwe ari mufamily yema beetles. And makurwe ane 4 makumbo mashoma mapfupi ne 2 anokwakuka nao. Makurwe atopinda apa. Marudzi ose ema beetles, including makurwe iwao avunzwa. Ni marudzi bamba mukota itaipi ye mashu ii. Ni marudzi gwata kwata itaipi zvakare ye mashu. Saka zviri pachena, gurwe rino satisfy. Saka tsana gurwa na mwari. Makumbo 4 ekukambaira nao, plus 2 ekukwakuka nao. Kunyangwe chikazita mapapiro chiburu kanzi izo zvomungadye. But kana chingorine 4 ekukambaira bedzi, chisina 2 mahombe ekukwakuka. Izo zvanzi zvinonyangadza. Sandofunga hama yedu yabvunza zvajeka. Sunungukai henyu kudya makurwe enyu. Kana aripo sunungukai kudya. Hapana chamunenge matadza. Amen.